Chazona usu na tenzi tonana ndinodisa kumona Jesu wakandifira ndichazobona tenzi hiyo mpiri kwedenga tichazonana naye gare gare kumusha siandiri kumona basi ngekudawira hasimusi unouya Jesu chazonwa ndichazomona tenzi hiyo mbiri kwedenga tichazonana naye tichafara pamwe naye urombo wazopera mwezira dzaruramiswa zvedima zvacheniswa tichazomona tenzi iyo mhiri kwedenga tichazonana naye gare gare kumusha faro kuona nekuziwa hiye mununuri wangu Jesu nondirisa ndichazomona tenzi hiyo mbiri kwedenga tichazonana naye tichazomona tenzi iyo mbiri kwedenga tichazonana naye gare gare kumusha tichazomona tenzi iyo mbiri kwedenga tichazonana naye gare gare kumusha